pamusoro nhasi toda kutaura nhau iri kutaurwa zvakanyanya nyika ino yeZimbabwe. Nhau inonzi iri kuitika kuguta reHarare, nhau yekuromba nezvigunwe. Nhau yekuromba nezvigunwe inhau yataurika zvikuru. Zvirikunzi kuHarare chigumwe chimwe chinokwanisa kukupa mari inoita 20,000 kana mota yeGD6. Nhau iyi inotipa kuti tisvike pakubvunzana kuti icho chinonzi kuromba chii, sezvo zviri kunzi vanhu vari kuromba nezvigunwe. Apa pozonzi zvekare uri kupiwa mota kana mari. Zvinotipa kuti tipinde munhau yekuromba, kuti kuromba chii. Kana tichitaura nhau yekuromba kunonzi iko ukutwala muchindevele, tiri kutaura nhau yokutsvaga mushonga unoita kuti ukunde pane chimwe chinhu. Ndiyo yatingati isu pachirungu general meaning. Asi mushonga uyu unenge usina kumira zvakanaka, une matambudziko aunogona kuzouyisa mukati memhuri kana mukati medzinza. Ndizvo zvatingataura pamusoro pekuti kuromba. Asi mazuvano kana taura nhau yekuromba ukutwala, tiri kutaura pamusoro pekuromba zvikwambo. Ndiyo yatingati pachirungu connotative meaning, yekuti kuromba kuita sei. Kana tikati kuromba mazuvano, vanhu vanosvika panhau yezvikwambo. Ndiyo nhau inobva yabuda ipapo. Ko kana tiri pachindevere tichiti ukutwala, zvine udzamu huripo. Kana takutarisa pachindevere pane udzamu huripo, nokuti ukutwala itsika yakanga iriko kurudzi rwechinguni, yekuti kana munhu achida kuroora aita sekunge kupamba musikana wanenge achida yeye anenge asvika pazera rekuti achiroorwa, otiza naye aenda naye, pozotangwa dzimwe tsika dzechivanhu dzekuti achibhadhara mari kana tiroora rake zvakanaka. Asi musikana uyu anenge aita zvokutakurwa, otiziwa naye, oendwa naye, pozotanga zvikamu zvekuti achiroora zvakanaka. Saka ndiko kunobva izvo rokuti ukutwala. Panoita sekuti pari kupambwa. Saka apa kana izviri richinoshanda panyaya yezvikwambo, tiri kuti pane mweya wemufi uripo unopambwa. Wapambwa mweya wemufi, unozogadzirwa nemwe mishonga kuti pabude chinhu chinobuda ipapo chinozoshandiswa kutsvaga pfuma. Asi mweya uyu unenge waita zvokudzvanyirirwa, nekuti unenge uchimanikidzirwa kushanda basa rausingade. Ndiko kunonzi ukutwala, kuromba. Saka tinenge taromba. Saka ukutwala zvinonobudisa nhau yekugadzirwa kwezvikwambo nekushandisa mweya yevafi mabasa asina kunaka pachishandiswa mushonga. Ndizvo nzira idzi ndizvo zviripo izvi. Saka ndiko kuromba kwatinako. Isu kana chiti chikwambo timbobata ipapo kurudzi rwedu rwechishona. Kana chiti chikwambo, inzwira kuti chikwambo rinobva painzwi rechindau rokuti mukwambo. Tinoziva kuti mukwambo zvinoreva kuti mukwasha. Saka zviri papa tiri kuti pachivanhu kana munhu ane mukwasha
zvinonzi mukwasha muonde. Ndo zvinotaurwa pachivanhu. Mukwasha muonde. Unowana zvakawanda kubva kumukwasha. Unowana zvese zvaungada kubva kumukwasha. Kana munhu ane mukwasha, tinoti munhu iye agarika. Nokuti mukwasha anogona kuuya achikurimira. Mukwasha anowinza pfuma mukati memhuri. Mukwasha anoita mamwe mabasa akawanda anotumika. Kana munhu ane mukwasha, tinoti munhu agarika. Kubva patsumo yekuti mukwasha muonde, tiri kutaura nhau yekugarika. Saka kana tiri kuti chipambo, tinenge tiri kureva kuti chii? Tinenge takuti munhu ava nekamukwasha kake kadiki kaanofungidzira kuti kanomupa rugare rwakangofanana nerugare rwemunhu anenge ane mukwasha. Ndosaka chava chipambo chimukwasha. Chava chimukwasha chidiki chinokupa rugare, kana kuti chaunofungidzira kuti chinokupa rugare rwakangofanana nerugare rwaungava narwo kana une mukwasha kana mukwambo. Saka chipambo chimukwasha chidiki. Apa zvinotaridza zvese zvinofungidzirwa pamusoro pechipambo, kuti chipambo chakaita sechimunhu chidiki diki chinotsvaka pfuma. Ndo zvinonzi chipambo. Saka mazuvano kana tichitaura nenhau yekuromba, tinenge tichitarisa chikuru nhau yekuromba zvipambo kana kuti chipambo. Asi zvinorombewa zvakawanda. Hazvisi zvikwambo chete. Vamwe vanoromba kuti vagone kurova chako chaiko. Vamwe vanorombera kuti pamusha pake pasasvikika nyore nyore, patyise. Vamwe vachirombera ushe. Zvinoromberwa zvakawanda mukati menyika kuti munhu anoenda kunoromba. Asi mazuvano kana totaura nenhau yekuromba, tiri kutaura nenhau yekuromba chipambo kana zvipambo. Saka ndedzipi nzira dziripo pakuromba kuti tigosvika panhau yatinayo nhasi yokuti kune vari kuromba vachishandisa zvigunwe. Chigumwe chakurombeswa. Kune nzira dzakasiyana siyana dziripo pakuromba. Kana munhu achinoromba, unogona kuudzwa kuti unofanirwa kuuraya hama yako yaunoda. Saka kana zvinzi unofanirwa kuuraya hama yako yaunoda, sarudza hama yako yaunoda yepamwoyo pako kuti urombe chipambo ichi. Unofanirwa kuuraya hama yako iri pamwoyo. Zvinozongoita sekurota. Unogona kurota uchivhima. Paunorota uchivhima, wonosangana nemhuka. Mhuka yaunogona kusangana naye ipapo pakurota, wobva waiuraya. Paunonomuka, unonzwa kunzi amai hakuchina, baba hakuchina, sisi hakuchina, kana kuti munun'una hakuchina. Unenge watouraya hama yako yepedyo. Iyi ndeimwe nzira iripo pakuromba. Ndeimwe nzira yatinayo. Tichibva panzira iyoyo, kune nzira zvekare yekunzi enda kuguva wonotora avhu paguva remunhu woya naro. Wonotora avhu paguva remunhu woya naro. Wanoritora ivhu riya rinosvika rosanganiswa nemushonga. Apa ndo kunonzi ukutwala. Wanombunyikidza mweya, noti paunotora ivhu riya repaguva uchiya zvichishandiswa nemushonga, mweya wemunhu uya uri kubva watorwa nemasimba kuti uchishandiswa pakugadzira chikwambo. Pachikwambo chekutanga
tiri kutora mweya wehama ndouri kutorwa, ndouri kumbunyanizwa, wotorwa woshandiswa pakugadzira chipango. Zvonzi wakaromba nehama yake yakafa, ndoinzira yekutanga. Saka tiri kuona kumbunyanizwa kwemweya, kutapwa kwemweya uchinoshandiswa pakunogadzira chimwe chinhu chinenge chichigadzirwa ipapo, chinova chatinozoti chipango. Saka tati nzira yepiri ndeye kunotora avhu, ndo imwe nzira iripo ipapo inoshandiswa pakugadzira chipango kana pakuromba chipango. Imwe nzira zvekare kunogona kushandiswa mudzimu wemukati medzinza. Mudzimu unenge uchida kubuda, usati wabuda unoenda kun'anga. N'anga iyoyo inonoita sekutsipika mudzimu, panonzi patsipikwa mudzimu, yochishandisa mudzimu uyo nemwe mishonga kuti mudzimu uyo uchishandira iwe zvakaita sechikwambo. Mweya wemudzimu uyo unenge wachitorwa nemasimba, wobikwa, wochishandiswa. Ndizvo zviripo zvatinenge tichitaura pamusoro peimwe nzira iripo yokuromba, neimwe nzira iripo ipapo. Saka panogona kushandiswa mudzimu wedzinza, asi wombunyikidzo hauchanobudi panoona kunobuda, nokuti unofanira kusarudza kuti unobuda, hauchanobudi. Pamwe pangu achifanira kubuda, munhu iye anobva atanga kupenga, anotanga kuita serema, kana kufamba achinonga zvinhu mumabhini, achiga zvinhu zvokurashwa. Ndeimwe nzira yokuromba nayo. Vamwe vanenge vakatogadzira kare, havakuudzi zvakawanda-wanda zvokuti chinenge chakambogadzirwa chipango chiripo, zvokuti unosvika ndo pataitaura nenhau yenjuzu dzemupeperekwa, dhanzi juzu dzemupeperekwa dziya. Mweya imwe yekumadziva engoziya inogona zvakare kumbunyikidzwa, yotapwa, yogadzirwa nayo, yorombeswa munhu, zvangofana nemunhu ane chipango. Ndeimwe nzira iripapo yokuti unopiwa chinhu chakagadzirwa kare. Kozoita nhau yatida kusvika pairi yekunzi panoshanda nhengo dzemunhu. Ndiyo imwe nhau yatida kuti tisvike pairi, inoita kuti vanhu vamwe vati pari kurombwa nezvigunwe. Nokuti kuromba kwakadaro kuriko kwekunzi munhu anonzi huya nedzimwe nhengo dzemuviri wemunhu. Panonyanya kudiwa rurimi, maziso, nzeve, ndo zvinonyanya kushanda. Pozodiwa zvekare mwoyo wemunhu, pozodiwa nhengo dzakavanzika dzemunhu, ndo dzinowanzoshanda ipapo. Saka uri kutonouraya munhu pamwe usingazivi, pamwe unoziva kuti uwane zvinhu izvi. Wawana zvinhu izvi, uenda nazvo kun'anga inorombesa. Wasvika kun'anga inorombesa, yobva yagadzira zvinhu izvi nemushonga unocherera patingati pane bhizimusi rako raunenge uchiita, bhizinesi pachirungu. Pamwe une chitoro, unocherera pachitoro. Pamwe une chigayo, unocherera pachigayo. Ndeimwe nzira iripo yokuromba iyoyo inoshandiswa nevanhu. Ndiyo nzira yatati tisvike pairi, panhau yekuti pane zvigunwe zvaakushandiswa pakunoromba. Saka panzira iyi inoshandisa nhengo dzemuviri wemunhu, ngatipaonei zvakanaka, tipataure zvakanaka. Nokuti pane nhengo isiri nhengo imwe chete, pane nhengo dzakakosha. Kazhinji noseka zvichinzi panodiwa musoro wemunhu, nokuti pane nhengo dzinenge dziri pamusoro wemunhu dzinonoshandiswa kun'anga iyoyo, kana pachigadzirwa zvokurombesa munhu pachishandiswa nhengo. Ndotsaka kuti munoona munhu akaurayiwa pamwe asina musoro, nokuti pane zvanotorwa zvinoda kuti zvinogadzirwa ikoko, zvinonobviswa pamusoro iwoyo
zvinoshandiswa. Zvino zviri kutaurwa nhasi zvechigunwe kati munwe, hatizivi kuti totaura tichiti chipa, ungashanda pakunoromba. Pane zvimwe zvisina kubuda zvakanaka ipapo. Chisingabudi zvakanaka ndechekuti kana uchiromba hausiwo unobhadharwa, ndiwo unobhadhara. Saka ukati ndiri kuromba nechigunwe changu wobva wapiwa mota, hapana kuromba kwaita apa, nokuti iwe ndiwo wabhadharwa. Kuda munhu watingazoti aromba ndekunge kana chigunwe ichocho chinogadzirwa, chanogadzirwa kunoitwa mushonga, kozouya munhu ari kuuya kuzonoromba. Tikati pari kudiwa musoro wemunhu pabvisiwe zvinobviswa pamusoro ipapo, iwe ukaenda nemusoro wemunhu ukabhadharwa, hausiwe waromba ipapo. Anoromba ndeuyo achazouya kuzotora mushonga unenge wakagadzirwa nezvinobva pamusoro wemunhu kuti zvizomupa mari, ndiko kuromba. Saka iwe watanga kuenda nechinhu uchinopiwa mari, watengesa, hauna kuromba. Ndo zvatinofanira kutanga kuziva. Saka ndizvo zvokutanga kuti vari kunopa chigunwe chavo kana zviri kuitika, nokuti hatisati tava neumbowo. Umbowo huripo iko zvino hausati hwanyatsobuda pachena kuti tingati chokwadi zviri kuitika. Anogona achingova makuhwa akanakidza vanhu pasocial media, zvopedza zvoita zvechokwadi. Tongoona atinoti maaudio, vanhu vachingotaura, kungonzwa vanhu vachingotaura maaudio zvisina umbowo hwakadzama kuti zviri kuitika. Saka vanhu ava tingati vari kutengesa, kana zviri kuitika vari kutengesa nhengo dzemuviri wavo, havasi kuromba. Toti zvakare chigunwe mumaziviro edu ebasa iri rekurapa chinoshanda here pakunoromba? Ndicho chimwe chatingada kutaura. Ndingati handisati ndaziva mubasa iri nokunzwa kuti chigunwe chinoshanda pakuromba. Asi kana pava nedzimwe kana mimwe mishonga mitsva yatisati tazivawo, yatisati tanzwa nezvayo, kuda tingataura tidaro. Asi hatisati taziva, kati handisati ndaziva nokunzwa kuti chigunwe chimwe chingashanda chakakura zvikuru pakugadzira chirombwa chakaita sechikwambo. Asi pamwe kana zviripo zvimwe zviri kushandiswa chigunwe ichocho zvinobhadhara, hatingaziviwo kuti chingava chii. Pamwe pane zvinogona kudiwa kunze kwenyika, kunoshandawo pane zvimwe zvinhu zvatisingaziviso zvinoitika. Saka nauya kuti chigunwe chingapinda pakugadzira chikwambo, ini ndinonorambirana nazvo, nokuti zvinhu zvatinoziva zvakakosha zvinova zvakare zvinhu zvinoshandwa kana tichibvisa urombwa panozonzi pamwe pari kudiwa chipfuwo. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvatiri kukuudzai, zvandiri kutaura nezvazvo, nokuti chero pane urombwa hwava kunzi ngahuchishandwa. Panotsvagwa chipfuwo, potsvagwa zvinhu zvandiri kunotaura izvi, nhengo idzi dzinobviswa pachipfuwo ichocho, neropa, nokuti ropa rinoshanda paurombwa. Ndosaka pamwe pachizonzi panodiwa chipfuwo, potorwa ropa rechipfuwo chiya richazosanganiswa nemushonga kuti vanhu vagezi, potorwa dzimwe nhengo, hatingati mapatsi echipfuwo chiya anotobikwa zvakare osanganiswa futi nemushonga, pogadzirwa kubvisa urombwa ihwohwo. Asi handisati ndamboona pachinzi panodiwa chikunwe chemhuka iyoyo kuti chivepo. Handisati ndamboona chichipinda. Zvinogona kuve zviripo zvichipinda, zvinogona zviripo, asi kunzi chikunwe chinonzi chakakosha, handisati ndambozviona kana vanhu vachibvisa urombwa. Saka nauye kunzi kuromba nechikunwe, kati zvikutaurwa mazuvano izvi zvinonzi ane zvikunwe zvese here, ane minwe yese here. Zvingangova zviri zvinhu zvechokwadi
zvingangova zvekare zvezvemanyepo, asi tikunyanya kuzviisira kumanyepo, nokuti kuromba hakufambi nenzira iyoyo. Kana vari kuita zvinhu zvavo, vari kutengesa, havasi kuromba, vari kutengesa nhengo dzemuviri wavo, kwete kuromba. Kana uchiromba haubhadharwi, haupiwe motokari dzinoti kwai vanhu vari kupiwa maGD6 pachikunwe chimwe chete. Hakuna zvakadaro pakuromba, iwe ndiwo unotobhadhara. Woramba uchibhadhara munhu iyeyezve anenge akurombesa, nokuti kuromba hakugumi, unongoramba uchibhadhara munhu iyeye. Pachinenge chichishanda chikwambo chiya, iwe unenge uchingoita uchingonotenda munhu anenge akurombesa kuya. Ndo chekutanga. Asi ngatitaurei kuti kuromba kune matambudziko muupenyu hwemunhu, nokuti uri kutora kumbunyikidza mweya wemunhu, uri kumanikidza mweya wemunhu kuti ushande ukushandire nemhaka yemushonga. Saka zvinoti ati nokufamba kwenguva munhu iyeye mweya wauri kushandisa iwoyo unokupandukira, ndipo paunotanga kupedza hama, nokuti haungoshandi, uchatanga kupedza hama, uri kurwisana newe. Unozonzi bai chikwambo chinoda ropa, mweya wakutanga unenge wakutanga kurwisana newe, nokuti kana zvichitanga unonzi uraya kana mombe imwe chete pagore, uchishandisa ropa remombe, kana ndibudzi imwe chete pagore, kana kurumura mvura chipfuwo chakati, uchitanga uchivhika zvinhu zvese izvi, kurwa kwechinhu ichi neropa remombe. Vamwana vachibai chinenge chichida kuicho kumwamo ropa iri, asi zvimwe zviripo nezvokuti unenge zvekare uchivhika, kuti pane mhiko dziripo kuti kana ropa iri ukauraya chipfuwo tora ropa wodai, unenge uri kunovhika kuti mweya usakurwisa. Asi mweya unosvika chete pakukurwisa, nekuti iwe haucharari mumba, hope hadzichabati, ziva kuti mweya uri wakukurwisa, hama dzakupera, kunhasi pafa uyu, mangwana pafa uyu, mweya wakutotanga kurwisa, yava sengozi yava mukati memusha. Ndo zvinoita kuromba. Izvi zvinhu munofanira kugara mazviziva kuti mweya uyu wauri kumbudikidza, tati ukutwala kumanikiza munhu kuchida tsika yakabva pakunoroora. Saka mweya waunomanikidza iwoyo uchakurwisa, uchapedza hama, uchaita mamwe mashiripiti anoitika mukati memhuri yako. Vana vachatedza kuroorwa, mweya wakukurwisa, nokuti wachita kuti wava nengozi, watora ngozi mukati memusha wako. Ndo zvinoita kuromba. Saka tati titaure zvese zvinoita nechekuromba, nenhau yekuti pava nenhau yekuti kune vanhu vari kuromba vachishandisa zvigunwe zvavo. Saka tati titaure nhau yese yekuromba, kuti kuromba kunofamba sei, kunobva papi, ndedzipi nzira dzatinadzo dzekuromba nadzo, kuitira kuti tizive zvatiri kuita. Saka parera nhasi ngatiti kune vanhu vari kutengesa minwe, zvigunwe, hameno zvavari kutengesa, asi vari kutengesa nhengo dzemuviri wavo, havasi kuromba. Kana uchiromba unobhadhara, haubhadharwi, ndiko kunonzi kuromba. Asi pamwe n'anga kana dziri kutengawo zvigunwe kuti dzishandisewo pane zvimwe zvinhu pakunorombesa vamwe vanhu, zvingava zvinofamba nenzira iyoyo. Ndiyo nhau yatati kurukure nhasi yekuromba nezvigunwe iri kutaurika mazuvano. Ndatenda.